Vachitaura pagungano rokucherechedza zuva remagamba muHarare, mutungamiriri wenyika President Robert Mugabe vakashoropodza randi reku-South Africa sekunge Zimbabwe ine yayo mari vachienzanisa uremu hwerand ne-US dollar rekuAmerica, sekunge Zimbabwe yakapiwa mvumo yekushandisa US dollar rekuAmerica, iro ravari kupembedza asi vasingawirirani nemutungamiriri wekuAmerica. Tisinganzwisise kuti zvinombofamba sei. Ngativanzwei vachishoropodza randi revamwe. Kwanga kuine vamwe vakaona kuti South Africa zvakachipa kupfuura zvedu. Zvingachipeka nokuti ivo randi yavo yakadzika pasi, saka inodemwa nedhola. Dola rimwe chete kuSouth Africa ukaenda naro unopiwa marandi anopfuura 10 kana kusvika 15. Naizvozvo nedhola rimwe chete unokwanisa kutenga zvimwe zvinhu zvakachipa kuSouth Africa. Zvingachipeongo zvinhu zvikazvoka zvichiuya muno munyika zvakachipa kudaro, ko vedu vanga vachirima muno zvimwe zvinotengwa nemadhola votokanda pasi kamapadza. Kuvabatsira ikoko zvino yakava nyayaho, hapana zvikanga zvapindirwawo, ndori nyaya yanga ichirambwa nemufundisi watinengera Bhaibhura navanonzi vamawarire. Hameno kwavakabva navo yakangovanzwawo zvonzi ndivo vabva vauya vachisvepukira nyaya idzi kuti vanhu havanganzarwa ngavaregerwe vachitenga zvavanovawo ikoko. Zvino zvikadaro hapana nyika pasi pano isingazvidzivirire. Hapana nyika dzose pasi pano hadzibvuma kuti zvinhu zvakachipa zvingouya munyika yazvo. Ndeyamunoti dumping iyoyo. Hatidi isusu dumping kuti itwe muno. Ita mbatya mungave ne-second hand, hamungade kuti mazityo apinde. Anotadzisa kava vane mbatya dzakanaka. Ndo zvazviri izvozvo. Zvinoti nokuti vanhu vedu vanga vakuchemawo kuti takutorasa zvirimwa zvedu nokuti zveSouth Africa zviri kupinda zvakawandisa. Asi kana tisingarime muno tingagoti tiri kuitei kana tichirambisa kuti kana zviri zvokudya zvichiuya muno. Huku dzinobva kuBrazil dzine jekiseni yemvura mukati kuti dzifute, dzoodwa kuSouth Africa, dzonzi dzakachipa dzouya kuno. Zvino vanhu vari mumabasa vanongoti vari mumabasa zvakatichipira kugocha. But isu tinenge tichiti kwete
tinadzo huku dzakawanda. We should remain united, remain cognizant of the fact that without unity we cannot make much progress. There will be division, quarreling, fighting, violence, and that is why things like protests don't pay, because usually they end up being violent protests. Zvinobatsirei kuti muende mugwagwa muchinangwa chekuti murakidze kuti munogona kukanda matombo, kupotsera matombo, munogona kurova mapurisa nematombo. Tinenge tisingade izvozvo. Kurova mashops evanhu, mabhizinesi vedu atinavo, kazhinji ndozvinoitika izvozvo. Mota dzinorova nematombo, sekunge vanhu vasati vasanduka. Tinodarirei? Pamaminitsi 40 anoraudzira akataura mutungamiriri wenyika vari paNational Heroes Acre, munhu wavakadzokorora zita rake kaviri ndiPastor Ivan Mawarire, zvichiratidza kuti Pastor Ivan wavatenderedza musoro. Kana iri demonstration yabvumirwa nemapurisa, ngaiitwe nomutoo kwayo, vanhu vakanyarara, kwete sezvamawarire zvezvizvi zvokuti vanhu mukai muende mugwagwa muchiita violence. Hatizvide. But kana zvadaro iri pati iri kudaro, tinenge tisina mhosva nepati kana ichidawo kuorganiza kuti ionekwe kuti iripo. Musakanganwe kuti tiripo. Asi zvokuzoti vatore matombo, hatidi violence iyoyo. Zvokuti vabatane vachikokana kuti uyai tiite hovhiyo sezviri kuitwa munyika dzekumaarabu, ndovo zvinoita kuti tikwanise kuputsa hurumende kuvhoti yaenda kupi yakaisvonaka. Hamuchada vhoti kodiyo democracy ka makanganwa nhasi democracy. Ndakanzwa vashangirai vachiti ngatibatanei tiite coalition tikuita maprotest, ndiyo nzira chete yatingaputse nayo hurumende. Matadza kureva kuti matadza pamaelection kukurira hurumende, kukurira ZANU-PF ka. Chiri chokwadi waisu ipati kayevanhu ZANU-PF, ipati ine midzi, ndo iri pano midzi yacho iyi. Neropa rakadeuka riri pano iri.
kana muchida kuve wokutanga kunzwa nyaya dzakadai mazuva ese, garai makateya pa YouTube nekuklika button rakanzi subscribe. Munobva maita wokutanga pa Zim DITV News kunzwa zviri kuitika.